Hi guys, welcome to TFA Files TV. Muri sei kuma TV ese nyika tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Passion Java Panganai by Beth achinyomba baba Harare King of Bero. Anyora iye achiti ndini number 1 pakuchena muZimbabwe. Yese followed by Mudiwa Hudu. Asi tikazobatanidza vanopfeka bhero ndi baba Harare tinovaisa pa number 3 ndo muridzi webhero ndo kwarinogadzirwa ari kudedzera kuti ndini ndinotonga asi vazukuru vambuya naenda vatara zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Aripo mumwe munhu akati Wingidi is the best fashion music and handsome, no one is greater than him in Zimbabwe, even in some parts of heaven. Asi baba Harare King of Bero varwadziwa vakabva vanoisawo yavo statement paFacebook vakaita skit vachinyora ivo vachiti meet prophet passionate shasha yemafake miracles. Skit ravo rababa Harare richitaura nezvenyaya yekuti baba anzani profita wedu wenhema Panganai anobhadhara vanhu vaita kunge zvirema. Ndozvaitwaona baba Harare vachipindura zvataurwa. Asi vazukuru vambuya naenda vaenderera mberi. Mumwe munavo akati hamusi kuziva imimi gafa igafa isai godoba side muone gafa rinogona kupfeka. Mumwe munhu akati Prophet Benson mukuru. Mumwe munhu akati iye kozoita number 1 chaiye kwete zvenyu zvamuri kutaura ndisewikneri bhutsi yavo inotenga masutu enyu muri 4 imimi. Ndozvataurwa nemumwe munhu adedzera kuti munozombopfeka zvechikadzi imimi munopfeka zvechikadzi baba Harare nani naPanganai. Mumwe munhu akati aiwa number 1 ndi HKD zvimwe zvese ratove drama nemabhero. Mumwe munhu akati panhau dzekuchena imi naWingi munopfeka micheka wemaketeni. Ndozvataurwa nemumwe munhu anzi munopfeka micheka wemachira emukofi ndokuisai panumber 5 number 1 kusvika panumber 4 ndi Freeman. Mumwe munhu akati akaoreswa namaititi uyu akutiza jiti kuda kufa akachena vari kureva baba Harare. Mumwe munhu akati chikuru kufema zvimwe zvese ratove drama. Mumwe munhu akati kumeso kupfumbu kunenge hapwa yedzetse wanzwa here iwe Panganai. Mumwe munhu akati iye Freeman Japreza naMudiwa ndo list ratinaro iwe uri chibaba chemaketeni. Ndozvataurwa nevanhu. So handizi guys kunoti kudi asi yaya inenge yatanga hondo yemarudzi vatanga futi vanhu vaya baba Harare nani naPanganai. Asi vanhu varikudedzera kuti vanozivana vanotamba vese vari vachitisa isusu. So ndo nyaya iripo guys. Tinoswera tichikudza kuti Panganai anodedzera kuti ndiye anochena kudarika baba Harare. Anodedzera kuti baba Harare anopfeka bhero. Comment down below mutudze ndiye anopfeka kudarika